panguva ino yema-elections obaniwa vanhu vototi zviri nani kuti ma-elections arege kuitiwa muAfrica just because kuri kuonekwa kunzi ma-African leaders they are toxic. Panguva ino vanokwanza vari fraudulent, vanouya panguva ino vachiriga ma-elections votomuvha fast forward aiwa to congratulate themselves pamwe chete nekuita sworn in. Zviitiko zvinyazokuonekwa kunzi ma-elections chinhu chiri kungoitiwa just for the sake yokuti takaita ma-elections but asiri credible. Anyazokuonekwa kunzi the elections anenge ari fraudulent, and the worst part of it, my-unions anofanira kunge achidefenda ma-countries nema-citizens panguva ino ari kutosupporta corruption. Don't subscribe or like out on the bell icon. Lini Emmanuel Chiti, stop the election completely in Africa. It is the biggest fraud ever and the lie must be stopped. As a matter of agency, it is toxic. It divides the society further and further, increases poverty, creates more misery, creates more suffering for the poor. People lose lives and nothing changes. Just stop it already. We want democratic coups only. Let us remove dictators by fire, by force. That's the only language these goons understand. The rest is drama. Tomashoko anomudanyoko panapa naLin machiti aiwa ma-elections zvitori nani kuti Africa ngaatomisiwa just because aiwa vanhu hapana zvavari kutiitira. Panapa vari kuuya vachingouraya vanhu, ngaona kuti more than 700 people have been killed in Tanzania vachidefenda aiwa their constitutional right to vote after opposition isina kucontesta. And kuonekwa kunzi the ruling party yana Suluhu panguva ino inouya ichicontesta ma-elections unopposed yobva yasecure almost 96% of the votes. Zvinhu zvinonyatsa kushamisa kuti chii zvakadaro kuti munhu anouya panguva ino achinocontesta 96% but kune ma-protest ari ongoing. Ira comment section medu udzavafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Kuna comment section medu, subscribe or like, check on the bell icon.